Ndakamona kuti zvichitonzwa tonzi zvangu nokwataka tiri kumabasa nekuromba kwandakaita ndaonozi zvangu zvingafambi zvakanaka kumabasa kwanhu vachigwa chita sei bvanatiredza ndinoenda kunoita sei mapowers saka tichikotsvagawo mapowers zvikadzibvisa mari yakanabvisa 200 US ndinondoda mapowers kuti vanhu vasandikurira kubasa kwedu kwandinoita sei zvikanzi mushongo wandiri kupa uka ndewezvikwambo kuti iwewe paunongowasvika vanhu vesati ta sei vanokuvhunduka saka ibva ndatora mushonga uya ndatora mushonga uya hanzi senonga uchitaura unonzi kudeketera unongochitaura kuti sikisei unonga uchitaura kuti kandiroti ndite mari zvangu zvifambe mune zvakanaka vasaka anotese anokudisturba bva ndati aiwa ndinotenda ndatora zvinezvo hanzi usacheuke zvezvo handa kucheuka ndichibvaaromamasenzerese waisacheuka nekuti kuseni ndakamuka kuseni ndinozora kana ndinozora kumeso ndotaura zvandinoda kutaura zvinhu zvita se zviitike ndoenda kubasa ndezvo zvandaita zvakatogara mandiri iwe uri kufungira munina wako ichokwadi ndochokwadi ndochokwadi uri kufungira hanzvadzi dzako ndochokwadi ndovaro ndochokwadi izvozvo zvokutoti pandaatovapa ndadaro munina wangu iweka ndogara chimu